pese pandino famba, Jesu anofamba neni, kana mutoro orema, iye anorerutsa, zimwengu akana ndochema, tenzi anondinyaradza. Kana vese vandisiya, ndiye shamwari edi, andibata neruoko, onditungamira iye, ondipa rufaro mumoyo, ndoimba rukuriro, andibata neruoko, onditungamira iye, ondipa rufaro mumoyo, ndoimba rukuriro. Mafambiro angu haana kururamiswa, ndifukidze ine ngutsa, ndive wenyu narini, ishemune nyasha neruro, zita renyu ndi Jehova. Hakuna wakaita semi, rumbidzwa inarini, andibata neruoko, onditungamira iye, ondipa rufaro mumoyo, ndoimba rukuriro, andibata neruoko, onditungamira iye, ondipa rufaro mumoyo, ndoimba rukuriro, ondipa rufaro mumoyo, ndoimba rukuriro, ondipa rufaro mumoyo, ndoimba rukuriro. Toda kuchingamidzai zvakare vana vaMwari, tichitenda tichivimba kuti makomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzepadare. Tisati tapinda munyaya yemuzora nhasi, regai ndikumbire humba wativhurire nemunamata. Ngatinamate. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga, mangwanani ano esabata rino toda kukutendai nevarume vari pano vepadare, tigowa kutendai nevateereri wedu. Nyaya dziri kukurukurwa pano hadzisiri nyore, asi dzichabatsirawo mumwe ari mukati memasituations akadaro. Isu tiri pano tirangarirei, wari kutora mifananidzo iyi warangarirei. Zvaitwa zvapera baba wedu, chishuwo chedu ndechekuti tigoponeseka mukati meumambo. Ndi Jesu Kristu tenzi wetu kunamatai. Amen. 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 Tinotenda. Timbokwazisa dare. Samaita. Aiwa, tinotenda. Dare ratova pano uye rakakwana. Yes, indeed. Maybe chimbokwazisai. Ndikukwazisei wateereri. Ini ndinonzi Charles N. Makombe. I'm one of the elders at the Grand Church, murume wemukadzi mumwe chete. Toda kukutendai nekuteerera kwenyu. Mwari akukomborerei nesabata rino. Amen. Amen. Ini ndinoitwa Ernest Mupunga. Toda kukwazisai mese pachirongwa chino chepadare. Ndinopindira paMandara SDA Church, uyezve ndinofara kunge ndiri pachirongwa chino. Amen. Makadini wateereri, tasangana zvakare. Ndoitwa Tsikada, ndobva mutunga gore kwarusape uko mhera nyati. Mwari atikomborere patinochidzidza tose. Amen. Toda kutenda wadiwa wateereri nemi watariri. Ndini wenyu mufundisi Michael Rugube Ngwaru
pagrupu rese riri panapa ndini ndega ndobva kunyika nyoro yekwamurewa ndinoera shumba aiwa sunungukai tasangana zvakare tinotenda indinoitwa gospel Mudonhi ndopindira paMandara Church ndinobva zvakare kwaRusape kunyika nyoro chaiyo ndo kune vanhu vari serious nelife tinoda kutenda na musoro wenyaya uri kuti iwo hazvirambi zvakadaro ndiwo musoro wenyaya yomuzora nhasi zvii zvatichada kutaura pamusoro pazvo ndezvipi zvacho zvisingarambi zvakadaro regai tange tambonzwa vhesi kuna Gono tigoverenga nyaya iri pano igotibetsera kunyatsoparura nyaya yedu. Tichaverenga kuna Muparidzi ndizvoka Muparidzi chitsauko 3 kana kuti Ecclesiastes chitsauko 3 verses 1 na 2 inoti iyo to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pluck up that which is planted. Hey, there is a time for everything. Regaiti mboverenga nyaya iri panapa yatakatumirwa nemumwe womuteereri ari kuti hanzi my business ran into liquidity issues and I lost everything including my wife and my kids. Hanzi ndakasara ndiri ndega and began life afresh. I started working for free ku church and living off generosity yevamwe. But later in life, God came through and I am back in the front seat again. In brackets, avaisa kuti director. Ndo zvinoita upenyu. Unotenderera sevhiri. Unotenderera sevhiri. Ndiyo nyaya yatiri kudzwa panapa ende vhesi rataverenge gatangire kuna mufundisi. There is a time for everything. Zvinhu hazvirambi zvakadaro. Maybe botaura kuti Solomon aida kuti kudini pavhesi iri tichibva tatanga kutotsenga nyaya. Ndotenda samaita eyo wadiwa wateereri watariri nyaya iri kuiswa pachena naSolomon panapa ndeyekuti upenyu hauzi linear kana kuti mutserendende kudai. Kune mapiripiti, kune makomo, kune makata, kunomboita winter, kozomboita summer, autumn, spring, zhizha nezvimwe zvakadaro. Ndo zvoda kuedzwa kutaura naSolomon kuti ukenga wazviona uri munguva yerugare kune nguva yazvo. Ukazviona zvinhu zvabhenda zvaita hold tight. Solomon ari kuti accept that as a reality. Such things do happen. Ndosaka kuti pane nguva yekudyara ende pane nguva yekukohwa, pane nguva yekuparadzira, pane nguva yekuunganidza zvakare. Saka nokudaro nhasi unoyu tiri kuda kuedza kutora nguva nerwendo runogona kufambwa newanhu. But mostly tiri kuda kuona maseasons anopinda varume. Not that kuti madzimai hapinde kana kuti wana hawapinde. But sometimes as a man uri head of the family, how do you behave kana zviri right? Ko kana zvabhenda, how do you accept the reality or what should you do? I'm sure ndo pane musengo wenyaya nhasi. Nyati seasons of men zviwanikwa here zvinhu zvinowanika nekuti ndofunga kana vamwe vanorangarira mabhizinesi anga ariko pamazuva eindependence muchida kutarisa vakanga vari mukuita zvemari nemabhizinesi anga aine mukurumbira anga aita mabhazi kana zvigayo kana zvitoro zvevanhu vatema kuma-1980s wozotarisa kuti kunzouku kwamira sei kunokwa kuma-2023 unotobva watongoona kuti zveshuwa kunze kwakachinja. Mazita anga akakurumbira panguva iyoyo haasiwo mazita atakutaura nezvavo. Kuto nenzvimbo dzaitodaidzwa namazita maybe ndingangoshandisa kana one kumwe kwaitonzi kwamushandira pamwe vanhu ivavo hatizoti vachikwere yangova nzvimbo yangotakura zita. Saka pamwe toda kuti patichange tichikurukura
nesu wakatorwa dare toda kutodzidzawo kuti tingadii panguva dzekununa, tingadii panguva dzekushayiwa. Pane tariro here kana ukanga uri pakamanikana? That's powerful. Gono. Right. Ndofunga ndingada kuti kuvateereri zvakangofanana, ndiri kuda kuedza kudefina nyaya yekuti hazvigari zvakadaro. Zvakangofanana neupenyu hwemunhu kana achizvarwa. Haarambi ari mucheche kana kuramba ari pazamu ramai vake. Zuva rekurumurwa richasvika ombotoisirwa mhiripiri. Ndo zvataiona vana vadiki vachiitwa kurumurwa kuti nguva yako yekuti ameno, but ndo zvataiitwa zvaitoshanda zvakadaro. Oisirwa mhiripiri omboendeswa kwambuya, omboendeswa kwatete, kuitira kuti nguva yekuyamwa mukaka yakwana yapera, taakupinda mune rimwe danho. Waakuita chindumurwa, waakumboenda kumombe, waakuzoenda kuchikoro, zvichingodaro nemakore acho. Chikoro chichiperawo waakutangawo mhuri yako, zvichingofamba zvakadaro. Saka ndiri kuti inini kana tichiti hazvirambi zvakadaro, hapana chinhu chinoramba chakadaro pasi pezuva. It's just a natural process, kuti kana dai huri hupfumi, pane nguva yacho yekupfuma, pane nguva yekushaya. Kana dai iri mhuri, unoziva kuti pane nguva yekunge tiri pakufara etawapiki, kuwana mari, inguva yekuwana mari, kozoita nguva yekuritaya. Ndo zviri upenyu. Umba. Aiwa, handira kungo kuti unogona kumbotanga uri pa01 uzopedzisira waku10. Kana kutoshaya namba. Kutoshaya namba zvinochinja. Zvinochinja. No, ndingaida kuti kwedu kumaungo kwandobva uko zvinonzi awa madziwa amazambuko. Aiwa madziwa amazambuko. Zvinoreva kuti rakambenge riri dziwa, but zvakachinja. Ndinoona muupenyu hwangu inini, tiri kwachiunya kwedu kwetainge tichirarama tiri mukati mekufudza mombe, tapedza kukohwa, taiona ndege ichipfuura, iri kuenda kupi, zviri kufamba sei, but ndichiti ndichaikwira chete ndisina bhutsu. Zvino izvi ndaakutadza kuchinjanisa, zvachinja. Ndege, it's part of my life yekukwira. Basco. Ndege. Unotonditaura kuti zvino yeusati wakwira ndeipi. But ndaimboti ndichaikwira ndiri mumashanga ndisina bhutsu. Upenyu haurambi hwakadaro. Unochinja. I like you can see what I am. Kubva kumashanga kusvika pandiri pano nhasi. Yes, Nyamzi. I like kutsetsenura kwaitwa naHumba. And I'm sure zvinobalanza madiscussion achaita. Kuti kana tichiti izvo hazvirambe zvakadaro, tiri kutotaurawo kuti kana uri murombo hazvirambe zvakadaro. Kana uri mupfumi hazvirambe zvakadaro. Saka at least thanks Humba kuti manyatso ibalansa zvakadaro. Because vanhu vanogona kuzofunga kuti tiri kutaura nemunhu ekanga akapfuma, saka zvese zvakabhenda. But kutotaurawo futi kuti iwe murombo iwewe uchaita right. Let's maybe ngatichitaurai pamusoro penyaya toshana kuipinda mbichana. Nyaya yatanyorerwa nemuchinda uyu. Muchinda ari kuti zvinhu zvazviri right. Zvaifaya. Zvinhu zvazvichifaya. Right. The firing stages. Ndofunga kuti tinowana chidzidzo mukati menyaya yataurwa nemurume uyu. Kuti tinowana chidzidzo kune muridzi anga achifayirwa, kuti panguva yekufaya ipopo ziva kuti unozviita sei. Nekuti toda kukurudzira vanhu kuti dai zvaibvira mukati meupenyu, taingoramba tichifayirwa kusvika amen. Totanga zvichifaya, tichipera zvichifaya. Asi dzimwe dzenguva zvinogona kutadza kufaya nekuti tinokanganwa kuti the rainy day is coming. Tobva tati mazuva azviripo, tobva tabika negate, tobva tadya zvese topedza. Ndiri kuti pachishona changu, pachikaranga changu. Ndandichida kuti nditi kuhama iyi iri kuyaunza nyaya yekuti tikurukure. Panguva iyoyo yezvinenge zviri kufaya kana kuti zviri kufamba zvakanaka,
ndiyo nguva zvakare yekuedza kuchengetedza. Usadya ese mazai nekuti haana mutu. Ziva kuti nguva yekunaya ichauya. Dai tikaziva izvozvo zvinogona kutibatsira panguva yekunge tiinazvo. Kuti ndiyo nguva yekuedza by all means kuseva, ndiyo nguva yekuedza zvakare kuinvesta muma-assets nekuti zviripo. Tikasadaro zvechokwadi experience yaakawana murume uyu, it's not a one inowisha anyone kuti anga ari mairi. Kuti ndakazosvika pakutizwa nemhuri, mhuri yake yese yakatoparara. Hatizi kuti zvinhu zvakazoitika kumberi. Paakazotanga kununa, vakazodzokerana here, akazotanga patsva here, vana vakazodini, hatichazvizivi. Saka chenjedzo yatingapana vateereri ndeyekuti iyo kana zvinhu zviri kufamba zvakanaka, kana zviri pakati nepakati, edza zvakare kuramba uchifunga kuti pane zuva rakuchanaya. Kana kwaakunaya ndine kaamburera here kekuzosimudza kuti ndikwanise kuzvichengetedza. Ndo imwe chimwe chidzidzo chandiri kuona panyaya iyi. Hey, that's very wise. Ndoda kutenda Gondo nematauro amaita. Rega ndiende pana Nyata. Ndofunga vanonzwisa nyaya iyi. Pane muchinda anotamba bhora. Ari kunzi akazorambana negirlfriend yake, whether mudzimai kana girlfriend. But mukadzi uyo azoenda achida kunoclaima zvinhu, akazoona kuti zvinhu hazvisi muzita memafootballer, zvitori muzita mamai vake. So the issue also of vamwe vari kutozoplana to those extent kana taamunyika yekutoti bhora zvinhu zvinogona kushanduka and things can happen. But this is a Christian platform. Toda kuti tibate pfungwa manje ziri kutaurwa dzachitaurwa naGono idzi kuti financial intelligence dzekuziva kuti zvinhu zviri zvakanaka, huchiri kuyerera. We must plan. Maybe we can borrow a few ideas kubva pane example yamaita samaita. Uyu akafunga nekucherechedza kuchinja kunoita upenyu hwevanhu. Vakwanota vachiti upenyu hwafootballer anotamba pamwe makore tingati 5-8 kana asina injury yake. Pamwe 8 years ndodzi prime period yake yekuwana mari. Saka yari kuti museri me8 years dzangu ndawana kamari kangu, handiri kuzoita maproblems ekuti ndotambudzika kumberi. Maybe pamwe neupenyu hwaanga ari kurarama, hairiski ningiri life yaanga ari kurarama. He then created methods ekuti agone kuchengetedza upfumi. Ndoda kudayira kuti makombe can educate us a little bit. Semunhu akanga ari kumbotengesa ma-instruments, zvinhu zvinogona kubatsira kuchengetedza kurarama just a basic lifestyle yamenge muri kuenjoya. Baba handiti ndiprovider mumba. Saka kana munhu wampunga pamuenzaniso kuti kana wakambonuna, always remember kuti a rainy day can also come. And the unfortunate thing about this life, we don't know when it is. We don't know when it is. Saka it may be important kune vari kuteerera nehama kuti ungoziva kuti pauri kuwana $10 mangwana haasi kuzikanwa kuti inenge iri $10 here kana inenge iri 1000 kana inenge iri 0. Saka pa10 ipapo panoda kuti pagare pakachenjererwa. Maybe that story yamatsanangura inogona ngoti pachenjedzo yongoti mangwana haazikanwa. When risk and danger comes, you need to be ready. But ini ndaita problem. Ndibetsere. Muri kuti here tadzidza kubva kuna footballer uyu kuita behind the scenes kamari at the back of my wife. Ndakudhila nababa wangu namai wangu kuti mama kana zvanetsa uko eyo ini ndatoronga nemi kuno. Is this what we are saying planning? No. Kwete. No. Indiri kuona kuti maybe kupindura pastor semanzwisira ndazviita. Mukati menyika umu munoitwa zvese zvese. One similar one yandakanzwa ndimwe a rich guy akaroorana nemudzimai wake. Ndokubva vachovha kwemakore akati kuti he had a lot of money. Apparently vakaenda kuDominican. Dominican kune mutemo unoti unogona kuramba munhu privately. Unomuramba asi muchidini yenyu. Saka akandosvika ikoko, vari ikoko ndobva atora advantage. Vakatoenda for a holiday vari kuenjoya. Unofaila divorce. Mumwe asingazvizivi. And you don't need consent yake. Saka hanzi vafamba neupenyu. Mukadzi uya ndokuona kuti baba vakupota achikosora. Ndobva achifaila divorce.
ndobva atoona kutoti kumatare wakatorambana kudhara. Saka ini ndiri kuti inini matsotsi haagerani bhibheri. Ndozvataitaura kudhara. Saka ava vanhu vari kuziva kuti relationship yako yakasiyana neyangu namai Mpunga, neyenyu mufundisi namai Ngwaru, yekuti makatoita evhau, mudzimai wehujaya hwangu tichaparadzaniswa nerufu, zvandiri ndo zvauri. Zvino ava vari kuziva kuti mukati mekufara kwavo vari kudhilawo nevanhu vanotoziva kutoti ndinogona kusiyiwa anytime. Saka iye achitoti indogona kumusiya anytime. Saka pakadaro, when you look at it from a general point of view, murume uyu akatochenjera because angadai akasvuurwa. Ndo nyaya yacho iripo. Saka hatisi kuti tiri kuzviadmire kana kuzvikurudzira, but tiri kuti kana watamba netsotsi wotoziva ndiri kutamba zivakatambiro kako. Unosvuro. I liked that, Sean. I think the issue the instrument, the idea of what I need an instrument to mitigate my problems among one. It's unfortunately sekutara kwa pastor, like a pastor, he naturally looks after us. And after all our wives, all our wives, he looked after the church, and so maybe there's a danger there. But I was looking at it from a perspective here, just the thinking, there may be risk mangwana, and he thinks about that risk and says, is there a way of attending that risk? In other words, mukadzi wake was a risk. Was a high risk. I told him what is high risk. After all, the wife anyway, akanga ku court kudare, knowing that this guy was very wealthy. It was not just a mere divorce pastor. The wife was actually also hoping that in the divorce, she was grossly to benefit. Extortion. Exactly. Extortion. We're old school. Indira kudzokera kune mchinda webhora wamataura. Handifungi kuti tese tingabva taita example yakadaro, because iri evil, that example. Because isisu sekutaura kwaita gono pastor and everybody else, takaita vow nemadzimai, isn't it? Zvandinazvo ndezvemudzimai, zvine mudzimai ndezvangu, isn't it? Ndo zvatinoziva. But tiri kutaura ramangwana, ndizvo tiri kuti inini ndopa example yangu. Ndakaenda ku Cape Town, ndichindoona baba wangu. Baba wangu anoti, Charles, upenyu is not a rehearsal, unotoraramwa. And unogona kuremara, unogona kusangana nezvimwe zvakangodaro. Zvazvinganake ndezvekuti ukagona kuti every month watenga kahembe kako kandapo, every month pagore unenge wane 12 shirts. Ini kubva ipapo ndakabva ndazvibata. Yes, mari ndakanga ndichiitawo zvema insurance, you know what I mean? Ndichitarisirawo ramangwana, but my insurance haana kuzondibatsira. But zano rababa iri rekuti ndinge ndiri right, kuti hunzi baba wangu wakati ukaenda pamba uri kuremara, wakaremara uchikumina, but wakashambidzika unobikirwa sadza. Ukaenda usiri right, hawakubikiri sadza. Ndio zvawaireva, waitaura pachikuru. So ini ndobva ndaribata manje. Ndoda kutaura kuvateereri kuti ukazviita zvandakaita inini, unoita zvakanaka. Handina dambudziko pazvinhu zvakafanana nezvandakapfeka izvi. You get the point? Because anero ndakaripuwa kuna baba. Zvikanzi hakuna munhu anokupa mbatya. Hama yako chaiyo kana brother wako hakutengeri mbatya. But akakutengere kuti haina unotenga chingwa. But even if wakuchinja hembe nemakora, you get the point? Unotongogara wakadaro because wakatadza kuronga. So what are we saying panyaya iyi? Tiri kuti isisu luku, muchinda uyu akaenda akanga ari musama. Ndobva abva musama ndobva aenda muwinda. Miti yose inodonha mashizha. You get the point? Saka akasara amusvo. Ndobva atizwa nemudzimai. Iwo madzimai anotidzawo rume waamuwinda. Ko akazodzoka amusama uchatangira papi? Ikandibva ndapedza ndichiti panapo. Ndine hama yangu iri kuBuluwayo, my friend Ngomo.
takaenda kune mumwe mazita ready. Yeah, okay. Right. Ishamwari yangu hiyo. Hazina basi. So ndobva mai wa kuramba murume. Kuramba chaiko. Takaita about almost 2 a.m. Tichitaura kuti no. Usadaro tichibatsira mudzimai. The next thing aenda 1 year down the line akadzoka kwandira akati ndazofunga ndauda kudzokera kumurume wangu kumurume because murume nganuna murume akati look uko takatopedza uko ona ndatoone mumwe now look zvine danger ukaona murume aenda muwinda wofungira kuti winda inoramba yakadaro hakuna zvakadaro zvinoshanduka ndo nyaya yetitaura panapa wateerere yekuti upenyu hunodini hunosanduka hurambi hwakadaro ukamuregera yes regera hako but mangwana ukamuona anuna handirika dambudziko nderako. Thank you very much. Rega ndende pana mfundisi mari varume vari kuiziva here because ndakutoona kuti mari inoda mari tikutaura panapa kuti mari inodzidziswa. Yes. Mari inoplanirwa. Ndinobvunzwa vamwe vachitaura kuti hanzi munhu wechirume akabata mari fanika wangu murume vamwe vari kuteerera vanoziva murume wake. Pfungwa dzinobva dzatokanyika dzinotovhara kuita sezvicharamba zvakadaro. So vamwe vanotaura vanoti kune aya anonzi mamento. Do we as men need mentors to prepare ourselves kuti wabata mari because munhu wechirume akabata panapa 200,000 US. Yes. Chirungu stepi zvese zvinobva zvachinja ende munhu angona kuzokuza kuti ndanga ndini 200,000 mumwe wacho ndoona kuti asina kana cent right now. It's not accountable. Ndorumba mazobata ipapa. Do you know uyu ndotaura nezita uyu ndokuti akafa ainzi dongo akawina ndiri kuHighfields ndichirunwa doro ipapo tiri kuHighfields uko akawina 30,000 pounds nelotary. Ndoda kutsinda zvoutaura izvi takasvika patavern yepamachipisa ichiripona nhasi ndopamaimwira ipapo ndopetaimwira ipapo saka akatenga bulwark muneziva here rori yaiuya nedoro akatenga zvikanzi imwai mari kutenga rori yacho yes mabhodhoro ari murori imomo yedelivery iyoyo akatenga vanhu wakanwa wakadzoka mangwana boza anga akatengwa but akazofa asisina kana sente. That is the problem. Iri kuvarume vazhinji chibva waenda kumberi pastor wapaona to prepare yatora nagono. Yes, basically chinhu chinonzi mari sometimes unogona kuimanager kana isipo but kana yapo sezvamataura kuti wamwe vanhu pfungwa dzinobva dzamborasika. Mari inotaura muchatondera tichitaura pane imwe program yekuti imwe dambudziko ratinaro vanhurume ndekuti tikaita mari tautsvaga mafaro anobva aita kuti mari yacho ibva yapera nekukasika. But basically hakuna chinhu akuzi kuipa kuti munhu apinde musizon yekuti ari kubika mari ari kuita mari. Mukutaura mimi nenyaya yementorship hakuna munhu on earth regai ndidaro anogona kurarama asingawakwe nevamwe vanhu. Hanzi simbi dzinorodzana ende vanhu vanodini vanhu vanorodzanawo zvakare. Ani muchaona kuti ana Cristiano Ronaldo C7 nana Messi nana Beckham those people wenge waine mamanagers yo mamanagers hatambe bhora but basa rao ndere kumanager mupfumi uyu. Are you getting the point? Ana Serena Williams and whatever wese wetennis wese hakuna munhu asingadi element wepfungwa dzako dzinoda kugovernwa nekubetsereka in your prosperity days. Ukararama outside of counsel, outside of wisdom yevamwe vanhu, I want to tell you unokurumidza kuenda muwinter iwe ungori musama. Isusu sedare panapa tiri kuti nguva yekupfuma yako nyika iyi ngai extende iende mberi than kuti uipfupise because
you are so blind to reality unongofatsura mari wakadaro. Indafarira nyaya yemembership ende ndikafarira zvakare pfungwa yataurwa namufundisi yekuti unoda someone waunoteerera waunorespecta. Ingava zvikuru ine family setting, kana ari munhu wemurume mudzimai wake, kana ari munhu kana iri mhuri, ngandingoti imimi semhuri batsiranai. If it is beyond that, maybe sometimes haisisiri pa upfumi hwacho hwakuzikanwa kwete nationally, wakutonida someone waunorespecta anokumanejera zvinhu zvako kuti ugorega kurasika pfungwa. Ende imwe pfungwa futi yandabva ndapika pachipastor vachitaura ndekuti even nguva yekushayiwa unoda futi some cheerleaders. Otherwise you commit suicide. That's powerful. Unoda kuti nguva iyoyo futi uwane someone anoti no, don't worry, zvini zvinoitika. Nekuti even all these things are relative. Tiri kutaura pamusoro pe umba vanga vachitaura pamusoro pembatya. Right, vamwe vanhu vachinzwa kuti mbatya vanti aiwa mbatya that's not, it's given. Atitombotauri nezvazvo. Tiri kutotangira kumabusiness whatever. But it's all relative. Unotogona kustresseka vamwe vachitofunga kuti uchiri right, but iwo wakutostresseka. Even during those time you need also a shoulder to lean on. And isusu sevarume, I think one of the things I would dare say very confidently ndekuti mhuri dzedu is the cornerstone of that. The average man ndo zvatinonida. You need your wife to be by your side. That's why muchibvunza mubvunzo wenyu mufundisi wekuti tiri kuti here uyu yanga achichita mukadzi wake nekuti akwakutoita sekuchita mukadzi wake. But tazoona futi zvakare kuti the truth about the matter ndekuti munyika umu mune makava vanogerana the world over. Isiri kutaura tiine narrow view yechechi yekuti hano tinenge tachata, tinenge tata I do. Vari munyika umu they are handingazivi word dzekushandisa, but they really dog eat dog kind of relationship. Munogona kuroorana muchifunga kuti tiri kuwirirana, tiri kudini, but iye atori neimwe agenda yaatori nayo itori completely different from all is pretense. Agorarama for 10 years achipretenda, angava murume angava mukadzi. So in the world that's how it is. But kana tiri in the context yemakristu vanhu vanotya Mwari, we need to be honest with each other. And we need this mentorship in all seasons. Zvinhu zvakanaka. That's why vachiti kana waakukwira mudenga umu, ziva kuti wauri kusangana navo vachidzika, handitika vanga vachitodawo kuramba vari ikoko. Saka make friends with everybody. Kuno vamwe vanhu vanobva vati kana waona upfumi havachabatiki, kana kumhorosa munhu havachamhoroseki, because uyu haana uyu murombo. Makambotaura one point in some other discussion nomufundisi yandakafarira. Makati munhu haafanirwi kudefinwa nezvaanazvo. Munhu anofanirwa kudefinwa nekuti mufananidzo akasikwa nemufananidzo waMwari. So we all need each other. That's true. Nyati regaduye pamuri. Yeah, sorry. Nyati, sorry kukugama. Ati nzwisisei munhu atumira message uyu. Otherwise kana akateerera anogona kunzwa discussa mapoints asiri kumubata iyi. Although zvatiri kutaura zvakadiyana hazvo under general terms zvakanaka. Ini ndiri kunzwa muteereri ane message yamoerengai brain mangu, my inner ears, ane cry yekuti izvo ndaidiwa zvinhu zvichifaya, mhuri yangu yenge iri intact, zvinhu ndichiunza mari neconvenience necomfort mumba, zvinhu zvapera, tabva muzhizha tamuwinda, ndakarambwa ndikarasikirwa newana wangu. So inini amenonyati nevamwe vari pano kuti hatibopfure timbokurukura nyaya yekuda munhu museason yeprosperity yake. I think this man iye upenyu hwake hwakorektika, but ndiri kunzwa aine burden yekuti kune vamwe varume wangange vachizopinda yandakapinda ini yekudiwa nekuti unazvo, ende kana zvapera worambwa ende wobva warasikirwa newana.
I don't know. I need the reflection that, Yeah, but Nyat- I'm sure maybe Yeah, sorry to kind of. Nyat, you can also maybe touch on that moisa pfungwa dzenyu on this issue yekuti ndo yanada kutoraisa kuti Yes. zvinhu zvese kana paine mari everything looks perfect. Yes. It's rosy, Exactly, it's yes. nice, it's a cup of tea. Mistakes haoneki even kushata kwako chaiko hakuoneki kuti baba wakashata unonakiswa nemari so ine zvainoita pamunhu. In fact wabva watotaura kuti with waste of the ugly people vane mari wanotora madzimai akanaka chaizvo ndo vanoskupa iwa mataura Nyati chimbopafamba ipapapo kudiwa kana uine zvinhu Yeah, light by nature inoattracta zvipepenene zvese. Sorry to use that example. In fact, if there's a verse inototaura chiti money answers all questions, and mari chinhu chakanaka, it helps smooth a lot of things. Saka we are not surprised. In fact, when you're reading it, pfungwa yangu yaenda kuna Job weMbible. But in the time, in his noonday, mudzimai was okay. Angatori mukristu, angatori mai wechurch and so on. But when the day came, zvakuenda nepamwe, people change. I think what we are agreeing and from this discussion is what invariably, each one of us will experience some change. The depth of that valley we don't know, or how dark it is, we are not sure. But we will all pass through that season. Maybe pane ambotaura chiti ukatasa life cycle yemunhu in early life cycle 18 to 30 years if you like varume at that time achangobva kuchikoro, maybe achangobva kuwana pfungwa dzake dzingori around what can I do to make a living. Zvasiyana nemunhu haapa stage kuda maybe haapa ana mudara makombe awo wekuti maybe pamwe he is saying kuti look, I've done my bit, vana vangu vakura, I'm now enjoying my reign in life, ndine mudzimai wangu tiri tu. The way we look at that noonday iri pana makombe and noonday uyu ari earlier in life dzinogona kuita sei kusiyana. But what is very clear is kuti in our various spaces of age tichatongosangana in times wekuti mari inenge yakunetsa kana kuti pane chinoitika chinogona kukonzeresa kuti maybe pamwe ndipinde mucycle yekuti ndenda kutambudzika. Saka before that happens panonida kunge paine a bit of care and a preparation, which preparation unfortunately cannot be actuated automatically nekuti ndapinda unofanira kunge utoneka ka system kangatoripo before. Mumwe angari kumbotaura pane nomboteerera Rockefeller anonzi anga ine mari kuAmerica anonzi from age 7 he had already created my money skills achibatsirwa nababa achienda akadaro, which is what we hope this platform is doing. Kuti before that rainy day comes, maybe pamwe mumwe akutotanga kufunga kuti what skills can I do, what other areas my revenue streams akawanda ekukushena an eventuality of kushayikwa kwemari. And then maybe ndapanaumba ndoda kuti master maybe let's also look at of course murume haana kuzotaura but akuita in general to say munhu anga ine zvinhu, I'm assuming ane mari ane zvese, then munhu ozongobroka or business rakuliquidate. Maybe for others who need to learn kuti apana here some elements where we are to blame as men. You know, the show off, the type of car you are driving, all these other things is gonna kuzobrokesa. Futi business iroro racho rawatanga iwe wacho. Uri iwe to blame. Ina ndi kutanga tasvika ikoko because hatina nhoroondo yekuti kuti azosvika muwinda zvaita sei. Ngatingoasumei sezvavari kutaura. Ini ndiri kuda kuti look, mumba umu mai mine vanhu vairi, murume nemukadzi to start with. They were living in two different worlds. Ndo chokwadi ichocho. One world ndeyekuti mudzimai aida murume ndekuti ane mari. The other world ndeyekuti kana asisina mari, I'm gone. That's how it is. Rega ndipe mufananidzo uri very clear panapa. Ndine shamwari yangu ndaida kwazvo
mupenyu. He used to travel. You still love him? Yeah, where? Tinotonyorana. Okay. So he has money. He had money. He supported muchecha kadini. He had money. But what happened is kuti wo like ndobo bata yawataura agreed here. Yeah. Ndobva asangana nezvikoronyera. Zvikanzi tinokugadzirira mari. You get the point? Iye inayo. Ndobva yapera mari. He actually sold some of the things akasara asisina achida ku make more. But zvakaitika ndezvekuti akatrick 1 million yakaenda in 1 hour. Get the point? Both paakaenda achiti akuda kunotora mari yacho. He found them gone. One, he lost the family completely. The wife gone. Saka ndiri kuti inini look, there are 2 worlds tinorarama mwana wano mumba. Thank God kuti isu tiri panapa tine 1 world. But kunzouko manje ndiwe tiri kubata bozo yatizi kuti musavadhaira kana kwete. Tiri kubata kunzouko hanzo here. 1 world iri very clear. Gona waboda kuibata. 1 world iri very clear pakuwanana kwavanoita. Kuna anotouya achitoziva kuti uyu ane mari. Kana akafa ndinosara ndiinei. Andouya nepfungwa idzodzo. But iwe murume hauzozivi manje. You know what I mean? Murume haagoni kuti kana ndikafa zvakafa. Uyu ari kuuya mumba uyu wekunze uku ari kutouya aine plan yekuti uyu ane mari, I'll get whatever I want. Kana akafa ndinosara ndakamira sei. Ndiye mavada kubata iya yonguwa kutirikana manje. That's what I mean. Because anazo mupfungwa make. What am I saying? Kuvateerere. Iri kutaurwa yatawerenga panapa iyi haifanirwi kuitwa nemakristu kuti ndekuti murume in winda mashizha ese adonha then haucha wakuenda. Ndamboitaura futi izvozvo zviri evil to me. Murume uyu hatizivi hedu kuti akabroka aita sei, ayu hatina nhoroondo. But mudzimai angadai akamira pachitsidzo kana inga akapachitsidzo chokuti in what, in sickness and in what, in health, in what, in poverty or in riches, yes. But haana kukwanisa because they were living in 2 different worlds. So the men must take a stand. They must be, you know, mukadzi nemurume. Murume ndiye ari kuleader imba ndizvo. Ende zvaari kuleader. Ndiye ari kuunza futi mari yacho. Then nemukadzi wakafanira kugara gono taura kuti look, we are enjoying this winter will come. Togona kutofa tingo vamwe vakakomborwa vanongofira musama. Yeah, wariko wakadaro wakawanda. Yeah. Then vamwe uri musama winter will come. And we need to sit down and have that understanding. Yes. Yeah, inda ndikuda kuti panewo chimwe chinokonzeresa. Pane vambotaura pamatrigger points. The triggers, yes. And matriggers anogona kunge ari kuti pandinenge ndinazvo ndobata uchapa zvokonzera my downfall. Exactly. Ndo yekuva flashy. Yes. Handichararami within my means, handichateereri advice from my wife, handichateereri advice from anybody because ndinazvo, as if to say kuti zvichangoramba zvichiduruka nekusingaperi. Saka panodawo zvakare chidzidzo kwatiri kuti whilst we have, we need to be good stewards. Kuziva kuti zvinhu izvi, especially from a Christian perspective, ndakapuwa naMwari, how do I use them? Ndozvishandisa in a way inoita kuti kana even mangwana kunogona kuita mhasho dzinogona kuuya kudya munda. It's not no fault of my own. Economy yacho yangodhirika kusaidi ikoko. Pane example yatakambokurukura ichimbotaurwa ne1 wevadare, I think ndinyamuziwa, vaitaura about an insurance company kuti zvinogoneka kungoti somehow zvinhu zvangu hakusisina. It's not through mismanagement, maybe it's probably through something that we could not foresee. Business environment. Yes. Southampton yes. Akusina chiro ni Southampton. Zvabva zvaita a difference. Then inini ndiri kuti inini advice yetingapa kuvateereri, even kune hama yedu iyi. Ndeyekuti yes, now we thank God kuti wakambovolunteer pachurch iye zvinezvi wa in the steering wheel. Handiti ka zvinhu zvadzoka back to where you feel kuti now ndasimuka. Direct. We want to thank God for that. But be careful, once beaten, twice what?
you need to be much more careful kuti pandakambodonha payapa what was the cause and then so that you can learn from your own mistakes so that you don't go again into the same pitfall because vamwe vanotoita a routine yekuti ndoramba ndichingoti winter summer dzimwe nguri winter yacho inozouya zvakati simbe zvekuti unobva wafreeza. Thank you. Ndoda kutenda nyati apedza ndika kumboti wedzere nyati maybe mfundisi nyati ndoda kuti mutaure but mfundisi ndoda kuti muzo stress apa point. Is it not also right to appreciate the church mbinga yavo yadona and the church is very accommodating munhu member. You know, tasimbotara ninye vanhu vanoda munhu zvinhu zvakaita se zvakanaka, but look at this church, it's powerful. They have taken him, they are running around, they are assisting him. That is the power yevanhu vechechi iyoyo. There are 2 points dzandiri kubata wangwe pamwe vamwe vanogona kubatsira. Yekutanga is the power in the mambotaura ye-mentorship. Toda kuiti twiste mbichandoti the power in your network. Your network of friends, your network around your family, your network around your community, the power of having a network of people and borrowing and learning from those people. Ndamboda kuti ngono pangari kutaura ndandikudevelopa a question in my mind. Kuti saka vanhu vese vagone kubva kuna 1980 adambotaura one name radambotaura rere. Vese can we really say kuti havana kuziva kuti ramangwana rinogona kuzomuka rakadai nekuwanda kwawakaita? I think the names are many. kwakanaka bhasi ka ende kana rangwanda rebhazi kuti rakanyorwa kunaka kwakanaka hakuna mazita acho akawandisa. What are we saying about those people? Then the last bit, I think Pastor Novango, the last bit is what maybe when you see someone who may not necessarily be in their noonday, akubatsira pa church for no return, and he paints a picture out Mwari akazomunzwa in his prayers and his back. So I want to say when as men, when we see a brother or someone who may not necessarily be in their noon time and they are going through a rough patch, agari pa position hiyo ngatiziva izvezvo kuti his noonday may be tomorrow or it may be soon. Chatingatoita is to find how we can lift the brother up, how we can help one another. If there's an idea, is there any way we can prop that idea to then work? We know to one of our advantage of what situation yakadai saka anogona kuzoita certain things at no cost and no value. I think what maybe let's look at each other from perspective that there is potential in each one of us, and where possible. When you lift the brother, like Pandatanga Utarapai with the power of network, he becomes another cog in your network. Imagine when you lift someone and they become very, very influential and powerful, you also eventually have another leg to then stand on. In your valley days. Lifting each other up. When God blesses your neighbor, it means he's in the neighborhood. He's in the neighborhood. So you need to be lifting the next person. Was tomorrow newewo ndokutosimuka kwako saka varume vanofanira kudonzerana. Yes, mfundisi. Inini eyo samaita ndine problem yekuti sometimes toda kumanage marriage technically and following convenience and comfort and trying to define marriage that way. Marriage inoda kubesiwa pa all weather decisions. Kuti Liziga ndakuda iwewe outside yemadegree yako, outside kunaka kwako, outside mari dzako. God has given you kwandiri as a wife. And tichapinda mukurwara nemukusarwara, tichapinda muurombo nemuupfumi, and even if things get worse, decision yatakaita
tisati tabvisa rusambo ndikati Mwari mandipa mudzimai uyu. So my circumstances do not redefine my relationship and my love kune mudzimai wangu. Whether apinda basa abuda basa, whether ini ndapinda basa ndabuda basa, whether upfumi what disappear. Like sometimes I give my own examples at the risk of self-embarrassment. You get the point? Warume takambo ya zvakambo benda ambo yaura takambo yaura oza pa Botswana apa ndifanga ndakambo kutora pane imwe takararama top life warume handidi kukunyeperai top life uchiburisa motikari kubva mu plastic but zvinopera zvakati zvatsvairwa zvaenda. God is my witness. Ini nemudzimai wangu hatina patakagara pasi kudefina kuti toramba tichidanana here nekuti mari haisipo. Kudanana kwedu kuri permanent husband and wife. Beside whether anything. There is money umba kaunda hapana mari. Are you getting? Chinonesa manje ndechekuti vanhu vari kupinda muhukama hunonzi muri or marriage wasina maprinciples samaita makuda kuzodiscussa kuti ndinoda sei murume asina mari, ndoda sei mukadzi asina mari kana hunako hwake hwaenda, saka ndochiita sei. Those issues are answered before marriage. So that when these things come, inini my decision is not altered. And handikusiya mudzimai newana nemhaka kuti urombo hwapinda mumba. Rather problem yedu hurombo lizi toita sei nyasha rachi Sicilia, let's fight this thing here. Asi kuti mari yapera taakusiyana. This was just an artificial marriage, maybe yenge iripo, but of course I want to understand kuti kune vamwe chaizvo vanopinda marriage wachidanana chaizvo, but pochizoita dambudziko rekuti wakaleka mentorship gono yekuti kana maomerwa baba namai munoita sei. You know, people just get married but hawaendi kuchikoro chemarriage. Ingori fembera. This is why my family life directors atinawo kuchurch nema elders nawafundisi ngatibatsirei vana, tibatsire michato to understand that this thing is final, it's permanent and cannot be altered by circumstances. Ndikandiye pana umba nguva yedu yaenda. Kune vanoti vanenge vachitaura vachiti inini I think ndikatrai kuti zvifambe hazvisi kubuda. Ndabroka ndikadai ndinongobroka, poverty seems to follow me. Then they blame it on mweya yetsvina. Matiwatauri nezvemadhimoni avo. Mweya yetsvina, yes. Just a quick one, nguva yedu yapera. What's your comment? Hazvinei nemadhimoni. No, I think it's a lack of planning, I think. Ndo inenge iripo. But murume uyu ndatenda hangu kuti akazodzokera pakare. Like Gon what he said, now it's a learning process. Wakapfuura nayo. Usadzokere futi kwakadini, kwakadaro. But ndoda kuta uone kunewa madzimai. Warume isu tinopinda muwinda. Ndekuti tisi tinoplana. Tinoplana zvimwe zvoramba kubatana, zvimwe zvodambuka in the process. Izvozvo zvataurwa namufundisi, I think ndoda kutenda kuti aisa a cardinal point yekuti hapana chinofanira kukubvisai pamberi paMwari. Paul anobva ati zviko zvingandibvise inini nerudo rwaKristu. Anobva ati haizva. Saka zvoreva kuti hakuna chinogona kuti separata upfumi kana kusaita upfumi. In fact, wane upfumi wacho vari kurambana. I could not understand. Mari yacho iripo, majakwacha, motikari dziripo, wanoenda kuma holidays, asi tiri vari kurambana. Warombo vari kurambana, vari pakati nepakati vari kurambana. Kurambana kwavarombo kune uchinzi kuri nani? Saka unotora chawatora. Chandakuona musoro wedu we discussion uri kuti iyo hazvirambi zvakadaro.
Takutaura Saka the happy ending. pfungwa yendiri kuona iri kubva pane zviri kutaurwa naumba ndezvekuti even zvese takambokurukura rimwe gore kana kuti rimwe zuva tiri kutaura pamusoro pekuti burnout. Yeah. Tichitaura kuti even rudo chairwo mumuchato mufundisi wari kutaura kuti even things zvikadai because even zvese zvine maseasons. Handiti sekukura sekutaura kwatamboita panyaya yekukura kwemunhu kuti munhu arambe ari mucheche achakura oita chikomana okura oita jaha otoita baba otoitawo saimba vana kumaeji e40 uko ndo panenge maybe zvinhu zviri kufaya uko vana vari kuenda kuchikoro pamwe dzimba dziri kutengwa but hazvirambi zvakadaro zvinoshanduka. Saka tangobata one aspect yezvinhu zvinochinja zveupenyu iri hupfumi nemari nemufaro zvinoenderana nezvakanaka but zvinhu zvese mukati meupenyu zvinoshanduka. Even utano chaiwo unochinja. Taimbomhanyawo ma42 kilometers but iye zvino taakufamba netsvimbo Zvino zvinorwa 3 meters. 3 meters. Tingamboti denhere umba anenge anditi denhei mucha. Nguva dzedu dza In just one line. All right. Just This one will line. be your last year kutaura kwenyu tichavharira pana Nyati. Yes. Umba wativo eyo isu vanhurume ndisu tinoronga. Are you getting the point? Eyo, I think I would have loved tiri kuti vanhurume seso ndisu ma-chairman e-family, ma-leaders e-family. Eyo, ngatirongei tese semhuri. Munoziva, kana pasati paita dambudziko, inenge each man for himself because hapana dambudziko. But kana majaira upenyu hwekuti muri kurarama single life, muri married under one roof, kana dambudziko richinge rapinda, your relationship is going to be tested. It's going to be tested. Inini ndiri kuti maybe as my final contribution pa discussion iyi, ronga nemudzimai wako, fambai mese, mukafamba mese murugare, your wife will walk with you when things are tight. Because majaira kufamba mese. Zvinokana ukati ndinotambira, ndakatenga mota, ndakaita imba and what have you. Kwaita dambudziko. Vanhu vanokutarisa, although simply move away from you. Why? Because uda kurana upenyu as a single person and yet you are married. When there is a challenge, good point. It will be a big challenge indeed. Hey, Nyati ndimuri tivharira nhasi. Motirowa nehappy ending. Nenyaya yese muchikokota pese kuti zvatikuedza kutsanangura sedare kumurume uyu ndezvekuti zvatikuedza kutsanangura maybe kumadzimai kana kuti semhuri. This is the point. Ndafarira pfungwa kana takatarira nyaya yataurwa iya ati he started ari nyaya yake yatanga ari pamusoro achiti zvinhu zvinge zviri kundiendera zvakanaka, the family was happy looking after it and all. Then there was a turn in life and the things went sour and he began to lose the money, he lost the business, lost the family and in his valley. The beautiful thing about that man is that in his valley haana kuenda kundotsvaka dzing'anga pamwe muchati mweya tsvina paipai akaenda kundotsvaka Mwari and he was working for God in his valley. Amen. Saka he says God then found him and he is back in the driving seat. Amen. Hallelujah. Amen. So we spoke very much in time. Most of our time was around in your noonday, be careful because your valley is coming. But we want to say in closing to that person in the valley, if these men were going to tell you their valleys, you would see you are not alone in that valley. Pastor Ambo he went through a valley. We also went through a valley. When you lose a business and you lose your income, and unotombofamba onetsoka usisina mota yaungorofamba nayo uchitsvaka kuti waita sei. The good thing about our God is that he does not love us because we have things.
He loves us as we are. Yes. And he makes us to have Yeah. the things that we think we have. Saka we close in this remark and say kuti kare agara ari kare. And nasa agara ari nasi. Yes. Mangwana is coming. Yes. And we always pray for a happy ending where our Lord remains our guardian. And our Amen. Amen. Hey, Pastor Aiwa. Tsikada. Yes. Tani mapasta mairi. Tani mapasta mairi. Toda kutenda. That was very wise. Toda kutenda wana wa Mwari nechidzidzo chachiri pakati pedu. Ngatidandanei mukuwana nemukushaya. We need to be one. It would have been nice kuti murume akazoboroka mukadzi akatanga kutomira mumba achiona kuti zvinofamba zvakanaka. Supporting each other until Jesus comes. This is what we believe in. Because we believe in Jesus Christ. Amen. Mwari wakuitirei zvakanaka, Mwari wakuchengetedzei, gonotivharei nemunamatwa. Vatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga. Tinoda kutendai nenhaurwa dzepadare rino. Tigokutendai nevarume ava vanotora nguva yavo kuti vakurukure nyaya dzatinosangana nadzo mukati meupenyu. Tigokutendai zvakare nevateereri pamwe chete nevatariri vechirongwa ichi. Pamwe chete nekutendai nevari kumasure kwemishini vanotora iyi mifananidzo nekuedza kuiedita nekuita kuti isvike kuvazhinji. Tigokutendaiwo zvakare nemaresources vanoprovide maresources kuti zvese izvi zviitike. Hazviitiki pachena. Zvinoitika because someone somewhere has sacrificed. Toda kutendai Mwari nesangano repamandara riri kukurudzira chirongwa ichi kuti chirambe chienderera pamberi chekuti vanhu vakurukure pamusoro penhaurwa dzaana baba, dzaana mai, dzingava dzemumhuri, dzingava dzevechidiki. Zvese izvi zvinoita kuti tisimudzirane mukati mekutenda kwedu. Zvese zvaitwa zvapera. Shovo yedu Mwari sekukurukura kwatange tichiita kuti hazvirambi zvakadaro. Nyika ino hairambi yakadaro. Neimwe zuva richasvika kumagumo. Gore richatsemuka, imi Jesu mugouya. Mugotora wakaita kuda kwenyu kuti tiende kumusha. Saka chitibatsirai kuti tigadzirire zuva iroro pese patinenge tiri mukati meupenyu. Muzita raJesu muponesi tinonamata. Amen. Amen. Tinotenda. God bless you. God keep you. Maita nyamuziwa. Ndanzwa nezvikomborero muri kuvapa tenzi, vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Musandipfuureba bakananda shata ini itenzimu sazondisiya mutsawe wenyundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Dangandi rimuchite matine urambo ini imoyo wa matwange pasi mundisu nungurenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Musapfuure mabofu
penyi madone mundi penyi dangandi tiri muchitema tine urambo ini iwa mayowa batwange pasi mundi sunu nungurenyi marikuneneni madonwe mundi penyi marikuneneni madonwe mundi penyi musapfuwo remabofu marapenyi itau bawa wa Jesu runyara rondi penyi marikonene wone